Vidare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yandinayo yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomananshi. Inini ndiri mudzimai ane makore 29 ekuberekwa. Inini nemurume wangu takasvikawo pakukwanisa kutovhurawo sowe redu muno muHarare. Ende inini nemurume wangu tiri kutoraramawo kaupenyu kanenge katori nani zvekuti kana ukatosvikawo pamba pedu kana wapindawo mumba medu unotoshamisika kuti ko kaupenyu kari kuraramwa nevanhu ava kanotoraramika kana uri muZimbabwe. Inhau yekuti tinewo zvinhu zvedu izvo zvatakazoshandisa kuti tinge tichizosimbisa mabasa edu awo atinoita. Inini nemurume wangu takatotangawo tiri varombo ende tainge tichitoitawo basa reuvenda tichitengesa kunyange zvedu apo neapo. Ini nemurume wangu taipotawo tichitobatsira vanhu. Murume wangu aitova nechipo chekuti mukufamba kana mukutengesera vanhu aikwanisa kungoti paya paanenge atengesera munhu chinhu achinotambidza munhu uyo waanenge achitengesera chinhu chaanenge atenga, aibva azotosara achindiudza kuti munhu uyo ndaona kuti paari pane chipo chakati nechakati nechakati, ende ndaona kuti munhu uyu kana akasabatsirikana nechipo icho chaanacho mune ramangwana rake, kana kuri kunze akashaya munhu anenge amubatsira anokwanisa kuzotambudzika. Ende ndinotoona kuti kunyange kuzowanikwa kwandakazoitwa nemurume wangu inhau yekuti tainge takatosanganidzwa mumweya. Ininiwo ndiri munhu wekuti kana ndikagara ndavakira munhu munamato uyo anenge achichema achiti imba yake yava kuda kunoparara, inini kana ndikagara ndamuvakira munamato munhu iyeye imba yake inobva yatomira. Ende ndine chipo kunyanya panhau dzekuti vanhu vaya vanenge vachitsvaka mbereko vakwanise kuzodzikinurwa. Saka inini nemurume wangu takabva taona kuti kubva zvatakazotanga kuzamawo kuti tinge tichibatsira vanhu avo vainge vachiuya kwatiri, vazhinji vacho vaitouya ende vaiti kana vauya kwatiri vobva vatotivimbisa zvinhu zvikuru zviya zvekuti munhu anouya kwauri achikuudza kuti kana ukagara wandibatsira ende kana ndikaona kuti zveshuwa mabatsiriro acho aunenge wandiita ndinenge ndabatsirikana, ndinobva ndazodzoka ndichikutenda. Ende kana ndazotanga kukutenda ndinenge ndichitokutenda pakuru chaipo. But taiva nemunyama uya wekuti unonyatsokuona kuti munhu anenge akauya kwauri achichema achiti imba yake yava kutoda kunoparara, but munhu iyeye kana zvinhu zvake zvatoita right haazombokurangariri zvachose. Pane vamwe amai vakandirwadza mukoma vanogara amai ivavo vakauya kwandiri panguva yandainge ndichiri vhenda, vakaita kupfugama chaiko vachiita kukumbira kuti ndinge ndichivabatsira. Vainge vaita zvekudirectwa kwandiri neumwe muvakidzani wavo, asi munhu mukomanashi. Ndokusaka vanhu vazhinji vanoita zvekubatsira vachiti manifest, because amai ivavo vakazotosvika pakundishainira mushure mekunge ndavakira munamato wekuti murume wavo ange achidzoka kumba. Panguva yacho murume wavo ainge ava kutogara neumwe mukadzi ende ainge achitotaura zvekuti ainge achida kuti vange vachirambana ende imba yavo yainge ichida kutotengeswa. But mushure mekunge ndavavakira munamato amai ivavo vakabva vatondikanganwa. Ende ndichibva mukunovakira munamato murume wavo akati achidzoka kumba ndokubva azotoenda akanovatoresa drivers license. Ende vakati vachinotoreswa drivers license, motikari yavo iyo yavainge vatengerwa nemurume yainge yakatopakwa mugaraji yakamirira kuti inge ichizodhiraivwa navo. Amai ivavo semavimbisiro avo avainge vakandiita ekuti vainge vachida kuya kuzodzoka kuti vange vachinditenda, havana kana kuzombogara vadzoka ende vakabva vatikanganwa. Zvinhu izvi zvakandirwadza mukoma zvekuti kana murume wangu akabva azotomboita nguva yekuti akaramwa aiti kana vanhu vakauya pamba vachitsvakawo rubatsiro iye aibva angoti zvose izvi zvekubatsira vanhu
vanhu ainge akasiyana nazvo, kuzosvika rimwe zuva paakadzoka kumba achinditi ainge akasangana neumwe murume uyo ainge akamuudza kuti sekuru vake vainge vachiitawo zvekubatsira vanhu. Munhu uya akangotiudza kuti sekuru vake munhu wekuti vanobatsira vaprofita vazhinji, ende iye mukunotaura kwake akati kunyange kune vafundisi vanotoenda ikoko kuti vange vachisimbiswa mumabasa avo, ende kuti kana wabatsirawo vanhu ivavo vakwanise kukutenda. Murume wangu akabva azoti kana taunganidza mari tiri kufanira kuti tinge tichizoenda nemurume uyu kumusha kwasekuru vake kuti vakwanise kutibatsira, because iye mukunotaura ainge akatiudza kuti kazhinji sekuru vake vanowanzo kuchaja mombe 2 kana kuti mombe 4 kana kuri kunzi unenge uchida kubatsirwa kana kusimbiswa mumabasa aunenge uchiita euprofita. Saka takati tazokwanisa kuunganidza mari yemombe 2 ndokubva tazoudza murume uya, iye akabva azoronga date nasekuru vake, ndokubva tazokwira tichienda kumusha kwasekuru vake. Takati tasvika kumusha kwasekuru vake kuya ndokubva tazotanga kushandirwa, ende takabva tazopiwa umwe mushonga. Hanzi mushonga iwoyo unounza chaunga, ende mushonga wacho hausi mushonga wekuti unombovhundutsa watakatanga tapiwa. Takangopiwa tumwe twakaita tumodzi so twered, tikabva tanzi kana tadzokera kuHarare tainge tichifanira kutsvaka apo patainge tichida kuti tinge tichizomisa sowe redu, ende mushure mekunge tatsvaka panzvimbo ipapo taifanira kuzosima tumodzi itwoto twered twatakapiwa patainge taenda kun'anga iyoyo. Takaita sekudaro ndokubva tazodzoka. Sekuru vaya vakabva vatiudza kuti ivo vainge vachida mombe 3 sezvo tainge taenda takabata mari yainge ichikwana mombe 2, vainge vasingakwanise kutiitira mhiko dzacho dzose, asi vakatiudza kuti zvatainge tatsika mudare ravo zvainge zvichireva kuti patainge tichidzokera kumabasa kwedu tainge tavhurirwa mimwe mikana iyo yainge yakambovharika mukati mekurarama kwedu, ende kubva zvatakazobva kumba kwasekuru ivavo takabva tatoona kuti zveshuwa tainge tavhurikirwa nemimwe mikana iyo yainge yakavharika, because pamba pedu painge pava kungouyawo vamwe vanhu vekuti wakavatarisa wega waitoona kuti munhu uyu kana ukaramba wakanamirana naye munhu iyeye anokwanisa kutokuburitsa muguruva renhamo. Hatina kana kumbotora 3 weeks mari yainge yatoungana yainge ichikwana kuti tinge tichinopa sekuru vaya pamari yainge yakasara pachikwereti icho chatainge tiinacho. Taifanira kuzodzoka kwavari kuti tinge tichizodzizadzikisa. Takati tadzokera kuya sekuru vaya vakabva vati ndiri kuda kuwedzerai masimba kuti mumabasa enyu awa amuri kuita, sezvo mabasa awa awandirwa nevanhu, ndiri kuda kuti munge muchibikwa, nekuti kana mukasabikwa sowe renyu rinozongosvika pakuparara, kana kuti pakati pesowe renyu panokwanisa kuzongomuka nhunzvatunzva iyo inozosvika pakuparadza sowe renyu. Takati tiri kuya takabva tazopiwa umwe mushonga uyo watakaudzwa kuti wainge uchida kuzosanganiswa nevhu rekumakuva. Sekutaura kwasekuru ivavo vakatiudza kuti taifanira kunotora ivhu iroro pamakuva apo panovigwa vanhu vakasiyana-siyana, vachirevera kuti makuva epachaunga semakuva aya ekumbudzi ndiko kwatakazopedzisira taenda kunotora ivhu iroro, ende vakatiudza kuti ivhu iroro taifanira kuti tinge tichidzokera tichinotora ivhu iroro after every 3 months, ende taifanira kuti tinge tichizorangarira guva iro ratainge taenda tikanotora ivhu, ende taifanira kuti paya patinoenda kunotora ivhu kekutanga paguva iro ratinenge tasarudza, zvinhu izvi taifanira kuzviita pakati pahwo usiku. Ende takazoti tadzokera kuHarare ndokubva tazoenda kumba kwehanzvadzi yemurume wangu kwavatete avo vanogara takati taenda kuya murume wangu haana kana kumbogara avanzira hanzvadzi yake vatete zvose zvatainge tafambira, ende takati tichinosvika mumba mavo vatete avo
ivo vainge vachitorakidza kuti zvinhu zvainge zvakatovaomera, kunyange pavakazoudzwa zvose izvo zvatainge tafambira nemurume wangu havana kana kumbogara vapikisa, because murume wangu akabva avasiyira mari yainge yakati wandei yekuti vakwanise kutenga chikafu, ende vakabva vanzwisisa kuti kubudirira kwedu isusu ndiko kwainge kuri kubudirirawo kwavo, because musi iwoyo takatorarira tadya porridge. Ende ivo vatete vainge vachitoti dzimwe nguva vainge vachitoita zviya zvekuzvinyima zvekudya, because kwekuwana mari kwacho vainge vasitomborina. Saka vakabva vangogamuchira izvo zvavainge vaudzwa nehanzvadzi yavo. Saka vatete ava ndivo vatinoshandisa kuti vange vachienda kunotitorera ivhu iroro, sezvo isusu kwatinogara kwacho kwatakazovakira kuri kure nekumbudzi. Saka tinongoti kana vatete vatora ivhu iroro paguva, sometimes vanouya naro kumba, kana kuti dzimwe nguva tinozosangana navo mutauni. Usiku ihwohwo after tabva mukutaura navatete, takabva tazovaudza kuti vatete vaifanira kuti vange vachizotiperekedza kuti tinge tichienda kumakuva ekumbudzi. Mukoma takafamba pakati pahwo usiku kusvika tazosvika kumakuva ekumbudzi. Takati tasvika kuya, murume wangu aiva neimwe simbi yake iyo yaainge ainayo, because tainge takaudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizorangarira guva iro ratainge tatora ivhu pariri. Murume wangu akabva azoroverera simbi padhuze nepaguva apo patainge tanokora ivhu, ndokubva azosungirira kamwe kaplastic bag kuitira kuti tinge tichizorangarira. Mangwana acho makuseni takabva tazodzokera kuguva kuya. Takati tadzokera tikabva tazotsvaka guva riya tikabva tazoriwana. Then takabva tazotaura nevamwe varume vanoita basa rekuchengetedza makuva, but varume ava havashandiri, asi varume ava havashandiri kanzuru. Ivo vanongoitawo mabasa avo ekuti kana kuine vanhu vanenge vachida kuvakirirwa makuva ehama dzavo, then unobva wazobhadhara varume ivavo. Ende varume ava takati tataura navo takabva tazovanyepera kuti guva iri ratainge tichida kuti ivo vapote vachimaintaina guva iroro rainge riri guva rehama yedu. Ende varume ava ndo basa ravo, vanogara vachingotisakurira paguva iro ratinopota tichienda kunotora ivhu pariri. Ivo havatozivi kuti guva iroro ndo ratinoshandisa kuti tinge tichitora ivhu iro ratinozoshandisa paminamato yedu. Mukoma, saka ndidzo mhiko dzacho dzekuti after each and every 3 months tinofanira kuti tinge tichienda kunotora ivhu paguva remutorwa uyo watakasarudza kuti tinge tichinokora ivhu paguva rake. Ende n'anga iya yakatiudza kuti paya pakuzonosarudza guva ratainge tichida kuzoshandisa pamhiko dzedu, taifanira kuzosarudza guva ratinenge tichiona kuti hama dzemufi hadzina kana kuzombogara dzadzoka zvekare kuti dzinge dzichizocheka guva remufi. Saka pari zvino inini nemurume wangu tiri kutofunga kuti tinge tichizoisa tombstone paguva remunhu iyeye uyo watiri kupota tichitora ivhu paguva rake, kuti tinge tichingomutendawo sezvo akakwanisa kuunzawo upfumi mudzinza redu. Zvakangooma hazvo vedu vedare. Ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvekare vedare, kana kuri kunzi munenge makatumidzira voice note renyu, please just be patient. Mamessages acho akati wandei, ende kana mukaona kuti ndinenge ndatora nguva ndisati ndakupindurai, please just say hi, kuitira kuti message yenyu inge ichizouya pamusoro, because mamessage anopinda each and every day. Saka munongoti hai kuitira kuti message yenyu inge ichizouyawo pamusoro pemamwe machats. Vedare regaiti vataenda pane imwe message yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai so: ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu kune vedare renyu. Iyi ingoriwo yambiro, because zvaizvezvi ndine muroora wangu ariko kuSouth Africa uko akabva mukushayikirwa nemwana wake uyo ainge angori ne 3 months. Mwana uyu mukoma akangotanga kungopisa muviri,
Saka isusuwo sezvatakangokurawo tichingodzidziswa nana mai vedu, ndo zvatakabva tazongoudzawo muroora wedu kuti ange achiita, zvekuti kana ukaona mwana anyanyisa kupisa muviri unobva wazongodziisa zvimvura, wobva wazogezesa mwana wako kuti body temperature yake inge ichizodzikira. But mukoma hatina kutoziva kuti izvi zvatakadzidziswa nana mai vedu kuti kana mwana akadziya muviri unofanira kumugezesa, zvinhu izvozvo zviri very dangerous. Saka ndiri kuda kutodzidzisawo mhuri yeZimbabwe kuti please, kana kuri kunzi ukaona mwana atanga kudziya kana kupisa muviri, please musamunyika mumvura, because muroora wangu izvezvi akatobva mukushayikirwa nemwana. Hanzi kugeza kwaakazoita mwana mushure mekunge aona kuti mwana temperature yake yainge yanyanya kukwira, paya paakatanga kumugezesa, hanzi mwana akabva apinda mune yavanoti shock kusvika mwana achizofa. Ende muroora paakaona mwana ava kugwina-gwina, iye akabva azotomugezesa kechitu achifungidzira kuti zvimwe kuda zvaikwanisa kuzoponesa mwana. But kutaura kudai titori pakuchema, mwana wehanzvadzi yangu akafa. Saka ndikuda kungokurudzirawo mhuri yeZimbabwe kuti kana mukaona kuti mwana wamunenge muinaye ava kupisa muviri, please musamunyika mumvura, mhanyai naye kuchipatara, nekuti kuchipatara ndiko kwavanoziva kuti vanoita sei kana kuri kunzi mwana temperature yake ikanyanyisa kupisa. Tiri pakurwadziwa mukoma. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete, yambiro yavo mainzwa. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana kuri kunzi munenge makambosanganawo nesituation yakadai, please let us talk about that issue in the comment section.